muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakatumwa nasekuru vangu avo vainge varitsika mutanda ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa mushure mekunge ivo sekuru vashanyirwa noumwe mukadzi uyu ainge ari muZion, asi ainge ari wekuSouth Africa, ainge ari muroyi mukuru kwazvo mune imwe location iriko kuJohannesburg uko. Saka akauya mudare rasekuru vangu ndokubva vachizotanga kutaurirana, akabhadhara sekuru vangu akavatengera motikari. Mukadzi uyu ainge ari muroyi, ainge achida kuti sekuru vange vachimupa mamwe masimba ekuti uroyi hwake hunge huchiwedzera, nekuti aiva nevanhu vaainge achirwidzana navo. Vainge vaine imwe chechi iyo yainge ichivakanganisa mulocation mavo imomo, yainge iri chechi yechokwadi, awa maPentecostal. Saka vainge vachida kuparadza chechi yacho iyoyo, not like masatanist, but ivo vaingoda kungoti chechi iyoyo iparare vakwanise kuenderera mberi vachiita mabasa avo awo avainge vachiita. Saka vakatanga vapiwa mishonga nasekuru ndokubva achizodzokera kunyika kwake mukadzi iyeye, vakanobata basa. Mufundisi wacho akachizofa, asi chechi yakaramba zvayo ichingoenderera kumberi. Ndipo apo paakazofawo mukadzi wacho iyeye, ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. Ndakaenda kuSouth Africa ndichinoita sekunge ndiri kunoshanda semusikana webasa, but ndainge ndichitoendako kuti ndinge ndichinodzidzisa vamwe varoyi avo vainge vakafonerana nasekuru vangu vachiti vainge vachida kudzidziswa kuti masari anogadzirwa sei zvekare nekuroya vanhukadzi in general, because vainge vachida kuroya mukadzi wemufundisi, iye ndiye ainge ava kutungamirira chechi. Saka vachitaura vainge vachiti usiku zviya kana voda kubuda vaiona moto, nekuti chechi yacho iyoyo yainge isina building asi painge pangori netende. Saka vaiti kana vobuda vaizoona moto wainge uchibvira urimo mutende imomo, vobva vatanga kutya vodzokera kumba, kana kuti vachifamba vaikaruka vazongorasikira neko kuchiground kwacho ikoko kwainge kuine chechi yacho, vobva vaona kuti vanenge vatova mugungwa, voita usiku hwose vachiedza kuti vange vachibuda mugungwa. Saka sekuru vangu vakandipa mishonga, ndikabva kuno kuZimbabwe kwedu kuno kwaMutare ndokwandakazvarirwa zvekare ndikakurira, ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndakaenda kuSouth Africa ndichita sekunge munhu ari kuenda kunoshanda semusikana wemumba. Ndakatosiya vana vangu. Murume zvake haana kunetsa nekuda kwekuti murume ndakamugadzira nechekare. Saka kana vana mwene vangu ndakavaudza kuti ndainge ndichamboenda kubasa, iye ainge achazosara achishanda zvekare nekuchengeta vana. Ndakazoti ndasvika muJohannesburg handikakuudzei kuti kulocation kwacho ndekupi. Ndakatanga kugara pamba peumwe mukadzi uyu atori nemari dzimwe dzinotyisa asi muroyi. Ndikatanga kugara pamba pake, vakandiratidzawo kuti ivo hwavo uroyi vainge vachiita sei. Ndikatanga kuvaratidzawo kuti hweduwo uroyi hwemuZimbabwe tinenge tichiita sei. Saka ivo chavainge vasingagoni ndechekuti vange vachizomuka, kana vamuka vokwanisa kupinda muzviroto zvemunhu achirota paya, vomupa kana zvokudya, izvozvo vainge vasingazvigoni. Saka ndakatanga kuvatemerera nyora, asi nyora idzi kana uchidzitemerera munhu anenge asiri werudzi rwako zvinotinetsei. Ndozvandakaona kutemerera nyora
pamushona kana kuti mundevele hazvinetsi, asi kuzodzitemerera nyora idzi pane umwe anenge ari werumwe rudzi zvinonetsa, nekuti ndaiti kana ndikadzitemerera sanhasi mangwana paimuka pava netumakwati pakaomarara panzvimbo paya pandinenge ndamutemerera munhu iyeye kumusana kwake. Ndakafonera sekuru vakabva vachizotiudza kuti taifanira kuti tinge tichitenga huku. Tikabva tachizotenga huku vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizvitemererawo nyora mbiri paruoko rwangu, then ropa iroro ndobva ndachizorisanganisa neropa rehuku. Vakadzi vaya pandinenge ndozovatemerera nyora dziya ndinenge ndichizopota ndichikwizira ropa rangu randinenge ndakazanganisa neropa rehuku. Uku kunenge kuri kubatanidza madzinza, nekuti pavakadzi ava painge paine maxhosa, paine mazulu, masutu neumwe mukadzi ainge ari mutswana. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichivabatanidza madzinza avo kuti vange vachizova vakaita sekunge ndeve dzinza rangu. Saka kubva ipapo pandakazotanga kuvatemerera nyora dzainge dzava kuita ndikavatemerera nyora ndainge ndotomuka navo. Chavainge vasingagone ndichocho chekuti vange vachipinda muzviroto zvemunhu. Saka paya paunodyiswa chikafu ichi chinobikwa ari makuseni. Kana chabikwa makuseni chinoiswa muhari choswera chiri pasi pemumvuri wemuti zuva rose, then kana zuva rorereka chinodziswa zvekare. Zvino chinobva chachizopakurwa choiswa mumbiya. Kana hwava usiku paya pane mimwe mishonga iyo yatinoshandisa. Mishonga iyi ndinoti kana ndikasvika pamba pako dzimwe nguva ndinokwanisa kuikwizira padhoo rako. Kana ndaikwizira kudaro dzimwe nguva ndo pandinokotamira kudhoo kwako kwava kuburitsa mweya, dhoo rinovhurika. Kana kuti iwe pachezvako unomuka wouya wovhura dhoo racho, ndobva ndachizopinda muzviroto zvako ndotanga kukupa zvokudya. Unenge uchiona sekunge uri kudya zvinhu zvinonaka, asi dzimwe nguva unenge uchitodya mishonga inovava, iyo inozonogara munyama dzako ichikonzeresa urwere hwakaita sana kensa, vana BP, shuga, urwere hwekuti hunozosvika pakukutorera upenyu hwako. Saka ndozvavainge vachida izvozvo. Taitomuka toenda tobva tachizonodyisa vanhu mishonga. Ivo ndivo vainge vachiziva kuti vainge vachida kudyisa ani nani. Saka gogo vangu ivo vainge vari n'anga. Gogo vangu vakazoshayika zvavo, asi gogo vangu vainge vari muroyi mukuru. Gogo vangu ndivo vega vainge vaine zvikwambo. Zvikwambo izvi havana kuita zvekugadzira, asi ivo mukutaura kwavo vanoti zvikwambo zvavakapiwa segifti zvichibva muvhu. Vachitaura kudaro havana havo kuda kuti zvainge zvakabva kuna Satani, asi kwazvakabva ndinokuziva. Zvakauya zviri zviviri. Zvikwambo izvozvo ndo zvinoshandiswa nasekuru mukurapa. Saka zvikwambo izvi zvakatoita sevanhu, zvinokwanisa kutofamba nyangwe masikati, zvinoshanduka zvichiita zvazvinenge zvichida panguva yacho iyoyo. Kunyangwe ukachiti ndoda kuti unge uchiita nyoka uende kunoruma munhu, nyoka iyi kana ikakuruma unoita kensa, zvinoshanduka zvoita nyoka. Kana uchida kuti zvinge zvichiita zvishiri, zvinoshanduka zvoita shiri. Zvinoita shiri dziya dzavanoti majesa, ndo zvishiri izvozvo zvinokwanisa kutumidzirwa nasekuru vangu. Kana kuri kunzi vanenge vaine muvengi wavo wavanenge vachida kuti ange achizorohwa nezvishiri, zvinoshanduka zvoita shiri dziya dzatinoti jesa. Zvinoenda zvobva zvachizonorova munhu wacho iyeye. Vakadzi ava vemuSouth Africa vakati zvekare vainge vachida kuti ndinge ndichivaratidza kuti mishonga yemasari inogadzirwa sei, zvekare nekuti mukadzi ange achizovengwa nemurume waanenge agere naye
zvinofambiswa sei. Ndakavadzidzisa kuti mukadzi anozonzi anovengwa nevarume vaanenge achidanana navo zvinototangira achiri mwana mudiki, hazviite kuti unge uchizozviita akura, zvinotoda achiri mwana mudiki paya paanenge achangotanga kutevera, ndipo paunobva wachizotora zvipfeko zvake zvemukati wobva wachizozvishandisa, kana kuti unongotorawo zvipfeko zvako zvinenge zvakasviba wobva wazanganisawo nehembe dzake, zvinozokonzeresa kuti ange achizokura achizovengwa nevarume, kana kutora tsvina chaiyo yembwa. Asi izvi zvichiitwa unoshandisa zvekare mimwe mishonga iri secret kuitira kuti mhiko dzacho dzinge dzichizosimba. Saka ndakavadzidzisa kuti munhukadzi kana uchida kuti mukadzi waunenge wakavenga asakwanisa kuzoita mwana unozvifambisa sei. Ndaienda navo pachuru, kana taenda pachuru tobva tachizotora majuru kana kuti totsvaka masvosve. Kune masvosve aya ered, saka taiti kana tikatora masvosve iwawo ered ndaibva ndachizovarakidza kuti vanosanganisa sei nemimwe midzi yandainge ndakauya nayo, ndikavaratidza kuti zvinoitwa sei. Saka vakabva vachizondiudza kuti vainge vaine umwe mukadzi, ndinorangarira kuti takaenda kumwe kwainge kuchinzi kuLenasia South, takati taendako. Saka pane umwe mukadzi ainge aine muzukuru wake, akati muzukuru wake uyu aigara achirotesewa hope dzekuti ainge achazoroorwa nemurume ane mari. Takati tasvikako kuLenasia ikoko ainge achigara paRDP, mukadzi ainge akanaka zvake iyeye, apa aiva aine mwoyo wakanaka achiri single mother. Saka ndakangonzwawo kungomuvenga. Zvino takati tigere zvedu tichitokurukura, vakabva vachizobuda. Iye mukadzi uyo ainge achida kuroya muzukuru wake akabuda nemuzukuru wake, tikabva tachizosara tichinokora ivhu reapo paainge atsika. Takaritora ivhu iroro ndokubva tachizodzokera naro kumba kwemukadzi uyo ainge akandidaidza kuSouth Africa, ndokubva tachizopisa ivhu riya. Ndikavaratidza kuti ivhu racho munoripisa sei. Takatora zen'e tikazanganisa nezviyo nebute, ndikabva ndachizotanga kukanga ivhu riya ndikazanganisa nemimwe mishonga iyo iri secret yandisingakwanisi kutaura nekuti vamwe vanhu vanokwanisa kuzokuvadza vanhu. Saka mimwe mishonga yacho inowedzera simba ndo yandisingakwanisi kukuudzai. Ndakanga ivhu riya, ndakavaudza kuti vaifanira kuti vange vachizoenda kunokanda ivhu iri vomwaya padhoo rake kuitira kuti paanozobuda ange achizotsika ivhu racho iroro. Saka izvi ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti munhu wacho iyeye uyo watinenge taitira mhiko ange achizotanga kuita masari. Ndakagarako mukomanashi, ndigereko ikoko kwaitouya n'anga pamba pemukadzi uyo wandati ainge aine mari. N'anga dzimwe dzacho dzaitosarudza kuti ndinge ndichidzitemerera nyora dzeuroyi, vachiti vainge vachida kuti vange vachizorapa but vachishandisa nyora dzacho idzodzo dzeuroyi. Saka takazogumisidzira navo amai mufundisi vaya tikaenda kuchechi. Takatoenda kuchechi, vakadzi vandainge ndiinavo vakatotendeuka. Saka ndainge ndiine mishonga yandainge ndakavazora kuti amai mufundisi pavanovanamatira, then mishonga iya inosara yakanamatirawo mumaoko avo. Ndo mishonga iyo yataizoshandisa kuti tinge tichizoita connection kuitira kuti tikwanise kuzosvika pamba pavo ivo amai mufundisi, nekuti pose pataida kuendako taitadza kuti tinge tichisvikako kumba kwavo usiku, tairasika. Saka tainge tichida kushandisa mishonga yacho iyoyo seGPS sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vangu. Then usiku hwacho ihwohwo takabva tachizotumidzirwa aya andati madhimoni kana kuti zvikwambo zvakangonyuka muvhu, zvikanzi zvainge zviri zvipo zvainge zvakapiwa gogo vangu. Saka madhimoni awa akauya ndokubva tachizoita mhiko
pakati pedu madhimoni awa akarara neumwe mukadzi watainge tiinaye, naiyewo ainge agara ari muroi. Akaita pamuviri kwe3 days akabva achizozvara. Akazvara vana but vainge vasiri vana, ainge ari matatya. Matatya awa takazoenda zvekare kumba kwaamai mufundisi, asi takaendako ainge ari masikati. Patakaendako kumba kwamai mufundisi takaenda tiine zvipo zvatainge tiinazvo. Mukadzi uya wemari akaenda zvekare nemari akanovapa amai mufundisi mari. Kugamuchira kwavakaita mari nezvipo ndokugamuchira kwavakaita matatya, madhimoni aya awo ainge akazvarwa neumwe wedu watainge tiinaye. Saka matatya awa ndiwo aitipa direction zvekare kuti fambai makadai, fambai makadai. Aitogara pamba pavo, tikazopinda mumba mavo tikachizotanga kuvapa zvokudya usiku. Zvekare nemadhimoni aya akatanga kupinda muzviroto zvavo, madhimoni acho iwawo achisika bonde navo amai mufundisi. Kusika kwaainge achiita navo bonde amai mufundisi ava huri usiku ndo zvaitokonzeresa kuti vange vachipera simba vasanzwa kuda kunamata. Chechi iyoyo ndakazoudzwa nasekuru kuti mugore ra2023 ndo payakabva yachizotanga kudzikira vanhu vava kusaendako kuchechi. Saka avo vandakazosiyako kuSouth Africa vaitoudzwa nasekuru kuti musaregedza. Vaienda usiku panzvimbo paya painge paine tende rechechi, vobva vachizonoisa mazai because painge pakangoita pachiground pati junction yekupinda mulocation macho imomo. Saka vaingoenda vonosiya mazai ehuku, then mangwana acho makuseniseni vaimukira kuendako kutende kuchechi kuya vonotora mazai aya ehuku avanenge vasiya ari 5 vobva vachizonomaputsira pamharadzano nzira kusvika chechi iyoyo yangovawo chechi yezita. Kusvika pari nhasi ndakaudzwa kuti hanzi vanotoita zvavanenge vachinzwa kuda mulocation imomo, uye zvekare kunyangwe vakamuka havaoni moto semoto wavainge vachiona uchibvira mutende kana kurasika, havacharasiki. Ndiyowo nyaya yangu yandauya nayo mukomanashi. Izvi zveuroi hakuna anosarudza kuva muroi, asi zvinhu zvinenge zvichingotevererana nemadzinza. Zvakangofanana nemashavi akanaka, mashavi mamwe ekumvura anochemerwa nevanhu vose nekuti anounza hupfumi. Isuwo edu vanhu vazhinji havamadi nekuda kwekuti mashavi avo anoshandiswa dzimwe nguva kukuvadza vanhu, asi kudzidza hakuperi mukomanashi. Pandainge ndiri kuSouth Africa ndakadzidzawo zvakawanda kubva kuvaroi veko kuSouth Africa nemashandiro avo avanoita. Ndakatoona kutoti tine madzinza akafanana, uye zvekare ndakaudzwa kuti mutungamiriri wedu ndeumwe uyo anonzi Shemiyaza. Ndiye mutungamiriri wedu, ndiye akadzika achibva kudenga iri ngirozi akadzidzisa munhu kushandisa miti, makwenzi kuzvirapa nekurapa vanenge vachirwara. Izvi ndakazvidzidza pandainge ndiriko kuSouth Africa. Saka kunyangwe izvezvi kana ndonamata, ndinonamata ndichinamata kuna Shemiyaza nekuti ndiye akadzidzisawo madzinza edu kushandisa miti kurapa, zvekare nekukuvadza vavengi vedu. Kana mukaposta mozondiudzawo, ndichange ndichizoteverawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mutungamiriri wedu anonzi Shemiyaza, hanzi ndiye mwari wedu isusu sevaroi, ndiye akatanga nazvo. Asi ivo vachitaura vanoti hanzi hausi uroi asi kungoziva miti nemakwenzi zvinorapa chete, ndo zvavari kutaura. Hanzi naivo kunyangwe zvikanzi unenge uri doctor, medical doctor, kana kuti even n'anga, mose hanzi munenge muchingoshandisa knowledge iyoyo yakabva
kuna Shemiyaza. Kana muine zvamunoziva please uyai mutiudzewo pamusoro pake munhu wacho iye anonzi Shemiyaza ndozoverenga panapa.